One, two. Nhasi uno tiri kutaura nyaya yekunzi kucheneswa kwamarudzi. Semuzvamunoziva kuti hondo dzinowanzoitika nokuda kwekuva marudzi. Isu tichizvinzwa tichitora kubva mubhaibheri zvinorakidza kuti takabva parudzi rumwe chete. Zvikanzi marudzi ose akava rudzi rumwe chete pakuimba kwavaRoma. Zvikanzi Mwari pachake ndiye rugare rwedu. Ndozvamunoona papisarema raMozisi, romunhu waMwari Mozisi, pisarema re10 Zvino marudzi aya akazobva kupi? Kuti Mwari dai asina kupatsanura vanhu paBhabheri paya, zvichida dai marudzi ose achiri pamwe chete, tiri chinhu chimwe chete. Ko zvino wakazviitirei? Chikonzero chekumbopatsanura marudzi ndechekuti vanhu vasave pamwe chete here? Vanhu vasava chinhu chimwe chete here? Kuti sezvaakataura paBhabheri kuti mifungo yavo iri pakuita zvinhu zvakaipa nguva dzose, vangazofunga chimwe chinhu chavangaita vakaparadzwa vose panguva imwe chete. Mwari wakapatsanurei kumarudzi? Hatidi kutarisa nyaya dzepolitics, toda kutarisa nyaya yekuroorana. Tinonzwa kuti isu pabhuku raGenesisi Mwari akasika zvinhu namarudzi azvo paGenesis 1. Zvimwe akaita zvikara zvegungwa, zvimwe akaita zvikara zvesango, zvimwe akaita zvikara zvinobhururuka muchadenga. Zvikanzi akazosikawo rumwe rudzi akati urwu rudzi urwu ngarufanane nesu. Zvikanzi ndinomuti munhu irudzi rwakakwana. Hakunazve rumwe rudzi runobuda kubva pamunhu. Munhu rudzi rwakakwana. Mazita munenge makutongozvipawo zvenyu, asi munhu mumwe chete. Zvisinei kuti mweya wokupatsanurwa wakaiswa paBhabheri wakazotipawo mumwe mweya wemifungo yedu wohwipi. Asi zvino vanotenda muna Jesu vakava rudzi rumwe chete naye Ishe wedu Jesu Kristu. Kubva parudzi rwevanhu rumwe chete kwakavawo nerudzi runotevera Ishe wedu Jesu Kristu. Kutevera uku ndokuita zvaanotaura. Rudzi urwu haruna kusiyana nerudzi rwomunyika rwakazara munyika. Haana kupatsanura vanhu kubva panyika yavakanga vave. Haana kuti aiwa munhu wose unotenda kwandiri ndakumubvisa ndichimuisa pane imwe planet, ndakumisa kumwedzi, kunana Pluto, ana Jupiter, ana Mars. Kwete, vanhu vakangoramba vachinzi vagare pamwe chete, zvichireva kuti zvaasina kutibvisa, munhu unotenda nemunhu usingatende ihama nehama. Vanhu ivava irudzi rumwe chete. Vanozotozongosiyana maitiro. Zvino zvaasina kutipatsanura hama nehama, kuti avava ndeverudzi rwakati, avava ndeverudzi rwakati, ava ndeveruvara rwakati, ava vane mifungo yakati. Zvino zvaasina kutipatsanura kuti tive pedu toga sezvazvakange zviri pakutanga. Zvingareve chii izvi? Kuti Mwari haasi kutitsvagira imwe nzvimbo,
asi anoda kuti umambo hwake hutekeshere pasi pano, kuti vanhu vave rudzi rumwe chete runotenda, runoita kuda kwake. Izvi zvenyu zvekuzodedzana kuti mumwe anobva kuSouth Africa, mumwe anobva kuWest Africa, mumwe murungu, mumwe muchina, mumwe ndewered, asi mumwe anobva Japan, mumwe achibva kuMexico, mumwe ndewekuAmerica. Izvozvo hazvinei nerudzi, vanhu vose rudzi rumwe chete. Kungopatsanurana kwatinoita uku wava mutoo wani waSatani. Satani ndiye anoita kuti tigare tichida kutiburana. Uyezve pakuzvipatsanura kwatiri kuita uku, tiri kutovamba dzimwe hondo dzakanga dzisipo kare. Dai taingoita chinhu chimwe chete tose tose, tichidyidzana zvakanaka, tichichengetana sehama, tichidanana, tichirwadziwawo pakushaya kwomunhu wose unenge washaya pasi pano. Kana akashaya chokudya tichirwadziwa tose, kana akashayiwa zvokupfeka torwadziwa tose. Hazvisi kuitika nokuti chiiko? Nokuti umambo hwaMwari hausati hwatekeshera. Vakanga vahubata umambo uhu hwakabatwa namakoronyera. Imi munozviona makatarisa mumakereke enyu, kunyanya makatarisa makereke evaPentecosta, vemaapostles ava nevemaprofita, makavatarisa zvakanaka munoona kuti pane mutsauko. Pane vamwe vanodya maningi, vamwe vasingadye. Vamwe ndevekungotorerwa, vamwe vachiwedzera pane pfuma yavo. Zvikanzi pane imwe kereke yakambobvunzwa kunzi mukuru wayo ngaadzosere mari, dzingava kereke 2. Ndiri kutongoitawo makuhwa nekuti ndakazvinzwawo. Kereke yekwamakandiwa, kereke yekwaEzekiel Gut. Zvikanzi vanhu vakauya vachiti vari kuda mari yavo yakanga yashandiswa nekereke. Zvikanzi mari iyi maita yekuba, maita yekutora, makatora nenzira dzenyu, makatora neuroyi hwenyu, makatora namasimba enyu, makakorovera munhu asingazivi kuti ari kutambwa 10 not. Paakazoona kuti atambwa 10 not, akati akuda mari yake back. Zvikanzi mari iyi haungaiwane nyangwe nekumakoti. Zvikanzi vakavakisawo mai mbuya Dorcas, havarapwe mahara, vanotonzi bhadharai. Ivo vakavakisa chipatara nemari yavo, nyangwe vari vanhu vekereke. Zvikanzi mari inenge ichitwa nambuya Dorcas inenge ichienda kupiko, zvaisi kudzoka kuvanhu vakaivaka. Humwe ukopo hunongoitwa munyika medu. Tinoona kuti nyika yedu navatungamiriri vedu vanokudza makoronyera. Ukoronyera ndihwo hwavanonyanyisa pamusoro. Kana usiri koronyera hausi chinhu mukati menyika yekwedu. Izvi zvinotoda kurapwa. Hatimbofa takasvika pachinhano chedzimwe nyika idzi, kusari kutoti ivo vanotungamirira, vane vanotungamirirwa. Chinonetsa ndekuti vamwe vatungamiriri vanenge vane pfungwa dzakanaka, asi hama dzavo dzinobva dzaita kunge ndidzo dzaakutonga. Mumabasa vanenge vakazara, mumaparastatal akanenge akazara. Saka imi makazvitarisa muchiona kufa kwaita maparastatal edu, munobva maziva kuti hama dzanaaniko dzakauraya zvinhu zvenyika idzi. Kana mukati isu hatichada kudziona hama dzenyu dzichipinzwa mumabasa ikoko, munenge maita chinhu chakanaka. Nekuti kutongopinza wokwake basa huratova ukoronyera. Hama dzavo dzinozvidza mawira akaita zvinhu izvi. Dzinenge dzakuda kurakidzawo kuti isu tava kutonga. Havana kugona kuzviita ivo vatongi, vakatozoitawo kubatira pane mumwe munhu akanga apinda, asiri ivo, asi iri hama yavo. Saka munhu uya ndiwo wavanoshatisa.
Kwozoitawo makoronyera avatungamiriri vanenge vachiitira hama dzavo chete, vachiwondonga nyika vachiitira hama dzavo chete. Tinoona kuti pane nzira mbiri dzoukoronyera: ukoronyera unotungamirirwa nemutungamiri, kwozoita ukoronyera unotungamirirwa nevanhu vakabatira pautungamiri kana kuti pamutungamiri. Zvinowondonga nyika. Nyika ndeyekuona kuti munhu wose adya, munhu wose awana pokugara pakanaka, munhu wose awana chekupfeka, munhu wose awana kodzero yechikoro yokuziva. Zvino imi kana imi nevana venyu makangodzidza chete, dambudziko nderekuti makutungamirira zvitu taka. Dzimwe nyika dzinotungamirira vanhu vane ruzivo rwakanyanyisa. Saka imi hamungamiri pane nyika idzi. Hongu tingangodai tichifambirana vachiita kunge vari kuwirirana nemi, asi nenguva isipi vachakupandukirai. Kana vakupandukirai, imi hamuchina vanhu vamunokwanisa kuti mutungamirire, kuti murwise. Nzira yekubudira ndeyekuona kuti vanhu vose vadzidza, vawana zvakafanira. Hongu vaMugabe vakambenge vaedza kudzidzisa chinhu chisiri kuwanikwa muhurumende yatinayo iyi. Hurumende iyi Trabablas, chinhu chaifanirwa kuita 16 million kana 12 million chakazopinda 100 million. Zvinokurakidzawo mega kuti pakaoma, uye zvinyaya iyi inotorova. Vakaona chavakwa chacho hachienderane nezvivakwa zvevamwe zvakaitwa nemari iri pasi pasi. Ichi chivakwa chavo chitori 10 times more zvivakwa zvavamwe, asi hachina unyanzvi huripo hurikurakidza kuti chavakwa nemari yakawanda. Uyezve zvichingovakirwa igwo nemari yakawanda yekuti ingadai yakaiswa muchipatara. Hongu zvanga zvakanaka kuti tiivake ipapo, asi ukoronyera husiri kubudiswa pachena. Huonai zvahuri kutiita. Rudzi rwapatsuka kubva pane rumwe rudzi, rudzi rwamakoronyera runowondonga nyika. Isu tichifanirwa kunge tiri rudzi rumwe chete, tinorwa takabatana, pasina mumwe anozoti imi maindikanya saka ndiri kukubatsirai kubva pakuti chii. Toda kuva rudzi rumwe chete naIshe wedu Jesu Kristu. Pakusikwa kwemunhu, tati isu Mwari akasika zvinhu namarudzi azvo, zvimwe zvemuchadenga, zvimwe zvinofamba mumasango, zvimwe zvinogara mumvura. Akazosika munhu nerudzi rwake pakupedzisira. Zvikanzi akavasika vari vaviri, mukadzi nemurume. Akati kune marudzi ezvinhu zvose zvaakanga asika, berekanai muwande. Asi munhu wakamukudza nekuti akanga amusika nomufananidzo wake. Chii chakanga chakafanana naye? Umwari, kungava mataridzikiro ekunze nechakanga chiri mukati. Nokuti zvinonzi akamufemera mweya chakava chisikwa chinorarama. Akusi kuti zvimwe zvinhu zvose akanga asina kufemera mweya kuti zvirarama. Zvinhu zvose zvakanga zviri rudzi rumwe chete, asi wakazvisiyanisa. Akazoti ichi chatagadzira ichi chakafanana nesu, wakachikudza kupfuura zvinhu zvose. Asi nyange zvakadaro, isusu takapatsanurana nerudzi rwokutanga, murume nemukadzi. Chikonzero chezvinhu izvi ndechekuti pakanga paitika dambudziko mumunda, kwakanga kwadyiwa muchero usingafanirwi kudyiwa. Saka kutopatsanurwa kwakaita vanhu wakanga utori mutongo wokuti maita chakaipa.
munhu woga woga, murume nemukadzi akapuhwa mutongi wavo. Naizvozvo zvakanzi, iwe murume wakapomera mukadzi wake mhosva, wakamuti iye mukadzi wamakandipa uyu, kuti murume akanga asingamude here? Asi nonzwa kuti isu musi waakagadzirwa mukadzi akafara chaizvo, akati iyi ndio nyama yenyama yangu nebondo ramapfupa angu. Zvikanzi akatarisa mavakirwo ake akapa kutenda kuna Mwari, akati Mwari makanaka, mandida mandipa munhu uyu. Zvikanzi tione, akatarisa chifuva chake akarova manja, akachirika chirika nomufaro, akatarisa magadziko akachirika chirika nokufara, achiti zvose izvi. Akatarisa chiso chake akaona chakanaka kupfuura chake, akafara zvisingaite munhu, akapembera. Zvikanzi mumunda makaita noise musi uyoyo. Asi Satani chakanga chakatarisa musi uyoyo, chakangoti ihi, chazviona kuti zvinoguma sei. Kubva musi wasikwa munhu waapuhwa mukadzi, Satani chakati ihi, hazvigume zvakanaka. Pakurobwa kwacho, Satani chakatukisa nyoka. Nyoka yakanga iri chinhu chinokudzwa kupfuura zvinhu zvose mumunda. Chakanga chine runako chinhu ichi, chine ungwaru, ruzivo. Chakanga chakakudzwa naMwari. Mukuona Mwari zvaakaita. Zvikanzi nyoka yaikudzwa nezvimwe zvisikwa zvose zvakanga zvirimo, zvinofamba mumasango, zvinobhuruka muchadenga, zvinogara pasi mumvura. Naiye munhu aikudza chisikwa icho nokuti chakanga chine ungwaru. Zvichireva kuti chose chinhu chaida kubvunza munhu aitoenda kune nyoka achiti, ko apa ichichi chimbotitaurirawo nyaya, chimbotitaurirawo nhetembo, chimbotitaurirawo tsumo namadimikira, chimbotitaurirawo ngano. Vanhu vachifara, mhuka dzose dzichifara kuti dzine mukoma. Akanga ane ruzivo. Rakazova godo. Nyoka yakataura neungwaru. Ipapo kwabatisei, nyoka yakataura neungwaru hwayakanga yapiwa naMwari. Pane vaya vanoti nyoka haizi Satani, kana kuti vanoti nyoka ndi Satani. Zvikanzi nyoka yakataura neungwaru hwayakanga yapiwa naMwari. Ndakati inini maziviro angu, ini wakadya muti uyu haufe. Zvikanzi unoda kuudya here? Zvikanzi chimbodya tione. Nekuti nyoka iziva kuti hapana chinhu chinofa. Zvikanzi unogofa seiko tisati tamboona kana chinhu chakambofa izvozvo? Zvinhu zvose zvakangogadzirwa zvakanaka. Kukanganisa kwazvo nekugona kwazvo Mwari aingozviregerera. Kana zvaipuwa punishment zvaingopuwa punishment kwenguva pfupi, asi zvakanga zvisingafe. Zvichita kana kwakanga kune vamwe vanhu kunze kwemunda, nyoka yaitongoti hana nhingi vanotadza vaya, makamboona vachifa? Kana kurobwa naMwari havana kumborobwa. Vanongoita samapenzi zvavo vachingoita zvinhu zvisina nekey, zvisina neorder, asi vanongoramba vachienderera mberi neupenyu. Chinonesa ndekuti munhu akanga ari mumunda akanga akapuhwa mutemo. Zvikanzi nzira yako yekundikudza naye ndeyekuti usadye miti iyi, muti wokuziva uchenjeri, zvakanaka nezvakaipa, nomuti wokusafa. Iyo ndiyo mitemo yakanga iripo.
akuzi kuti hapana zvimwe zvinhu zvakanga asingazivi nekuti Mwari aimudzidzisa zvinhu. Naizvozvo kudzidziswa imomo makanga mune mimwe mitemo, asi kubva musi watyorwa rudzi urwu rwakazoisa mukadzi pasi pomurume. Musafunge kuti mukadzi muduku kupfuura murume, kwete, takangoenzana, asi zvakangonzi final decision inobva kumurume. Mukadzi ungauya nepfungwa dzako, asi murume ava pamusoro pako zvekuti anokwanisa kutaura kuti kana wauya nepfungwa yakanaka, anokwanisa kuti kwete, hatingaite zvinhu izvi. Iwe wonzwisisa, wotoudza zvinoita murume wako. Saka zvichizonzi kubwinya kwomurume mukadzi. Muri kupaona ka? Mukadzi anokwanisa kuita murume kuti abudirire. Iro rakanga riri dunhu, nokuti murume anenge achingoti adzimai, zvinhu zvenyu zvandafunga hatimboitai kudaro. Kana kuti mumwe murume anenge akapa mukadzi wake freedom yekuti mai, makaona zvichiita, itai. Kubudirira kwemukadzi imba yabudirira yose. Kubwinya kwomurume mukadzi. Asi isusu takazozvikanganisa, takazoti isusu aiwa, mukadzi anofanirwa kubwinya kana murume abwinya. Ndopatakakanganisa. Simba ratino exercise mazuva ano ndere kudzvinyirira. Muri kupaona? Adamu nemukadzi wake vaingodanana, vachingochema vese. Adamu akachema, mukadzi wochemawo. Mukadzi akachemawo munyararidzi. Mukadzi wake aingomuda. Zvanga zvisiri zvokuti kana akatadza orobwa. Zvakanga zvisipo izvo. Nekuti mukadzi wose unotadzira murume, ndo panopinda nyaya yefaithfulness, nyaya yokuvimbisika, upombwe, ugwata hweupombwe. Muri kupaona? Kana takuzvitarisa, watove upombwe seupombwe hwakaitwa naEvha naSatani. Kana murume wako ati ichi hachiitwe, iwe wakazochiita, waita upombwe. Wakaenda nerweseri usina kuudza murume wako, wakaita chinhu, waita upombwe. Nyangwe zvazvo zvichizonzi zvabudirira. Ndipo paya pakazopuhwa simba kumurume rokuti kana mukadzi akaita dhiri murume wake asingazvizive, kana dhiri iro rakazoshata, mukadzi aita dhiri nemumwe murume, murume uyo anokwanisa kuramba kuti aiwa dhiri aripo. Murume uye anenge achida kupa mhosva pamukadzi haachakwanisa kupa mhosva mukadzi uyu waakaita naye dhiri. Nekuti panguva yakaitwa dhiri, dai murume iye akaenda akanotaurira murume wemukadzi, kana kuti mukadzi wakataurira murume wake, pane chinhu chinonzi onus muchirungu. Imhosva yani waita dhiri nemukadzi wemunhu, risiri dhiri reupombwe rokubvisana madrezi nenguo. Itori dhiri rakanaka rebusiness. Zvanga zvakafanira kuti iwewe wenda unoudza murume wake kana akaroorwa. Muri kupaona ka? Kana asina kuroorwa achiri musikana, unoudza hama yake yepedyo, angava hanzvadzi kana kuti baba, kuitira kuti kana dhiri rakazoputika mangwana, zvinenge zvichibata murume. Mazvona, mumwe murume ari palevhuri yako, iwo hazvikwanisa kuti uputitsane nemukadzi wemunhu, hazvikwanisike. Unenge utongori pamhosva,
unenge watopuwa mhosva kare kuti wakamboita sei dhiri iroro nemukadzi wemunhu, waihwandisa zvinhu zvako uchifambidzana nemukadzi weumwe munhu muchiita madhiri. Muri kuona nyaya yacho ipapo. Murume asingazive zvitoreva kuti mukadzi haana kutendeka kumurume wake. Iwewe wakaita upombwe nemukadzi wemunhu muchivandisira murume, nokuti hauna kuenda ukanoudza murume pamusoro pedhiri, uyezve mukadzi haana kuudza murume wake pamusoro pedhiri. Maita zvinhu izvi nekuwirirana kwenyu muchisiya murume wemunhu. Iye Mwari akaisa murume pamusoro pemukadzi. Muri kuzviona ka? Zvikanzi chii? Immarital unfaithfulness. Pakuzongopomba kwamunenge makuita makubvisana mabhurugwa nechichi, hazvatoo zvimwe zvitori advanced. Musafunga kuti Jesu ndo zvaaitaura kuti ndio adultery. Kwete, adultery ndio painenge yatoitika pamadhiri ipapa amunoita nokufambidzana navakadzi vavamwe. Hazvibvumidzwe. Hapana dhiri raunoita nemukadzi wemunhu murume asina kuziva. Muri kupaona ka? Ndokutaura nyaya yemarudzi. Saka kana tasvika ipapo zvadii, takuenda panyaya yemhiko. Ndo mhiko padzinoshanda dziya dzamunonzwa muBhaibheri. Nyaya dzemhiko munodzinzwa kuvaRevhi, bhuku ravaRevhi, Leviticus, nekubhuku raDeuteronomy, kumachapter ekunopedzisira kunonga kunana 27. One of the chapters is 27. Imwe yamachapter anotaura nezvemhiko inenge 27 to 29. Kubhuku raRevhi, aiwa, kuna Deuteronomy 27 to 29 inenge ichitaura nyaya dzemablessings. Saka zvichida kubhuku raRevhi munongotsvagawo panenge pachitaurwa nyaya dzemavows, nyaya dzemhiko. Muchaona kuti zviri kuenderana nezvandiri kutaura izvo.